Atidi kunyeperana vanhu vaMwari kuti paMasowe hapashande mari, hakuna sangano isingasevenze mari. Kuti inzi church unenge uine mari pachurch ipapo. Kuti ufambe kuenda kurwendo kana kungava kumusha kwemunhu pangava paMasowe panosevenza mari. Zvinhu izvo ngazvive clear. Ndine vanhu vakawanda vanondibvunza kuti munoda mari here, kuti kana ndichinge ndasvika ipapo ingaite mari. Pamwe pacho panoda kushandisa pfungwa 5. Semunhu akaenda kuchikoro, semunhu mukuru unotomwe unotozonyara kupindura kuti ava ndibaba wangu ava. Ndikavapindura kavanogona kubatikana. Tozongoti iwa regedzai tinyarare tisiyane nazvo. Vamwe vacho vanogona kundifonera baba vachitaura zvinenge zvinyadzi, vachitaura zvinenge zvichii, ndotozoona kuti uyu munhu haasida kutaura, haasida rubatsiro. Saka chapinda mari ifone number yake nehangu dzasangana. Saka dzapindirana panguva isiriyo. Ini zvandirozoita handituke vanhu, handidi kupindira zvakaipa. Ndinobloka number yacho yauya neshoko rakaipa nokuti ndine mudzimai. Okay. Kuva panapa handisi kutsvaga girlfriend rekudanana naro. Ndine one mukadzi wandakapiwa naMwari, ende ndinotogutsikana kuti ndiye mudzimai wangu iyeyo. Handisi kutsvaga vasikana kai, zvokuti vasikana vangada kundifonera vachida kutanga kuema nevakadzi vasina kuroorwa vachida kuema. Ndine pamwe kune mbiri kai kuti mapostori andi vakadzi vakawanda, saka apa mutozviadvertisa kuti ndine one, saka vakutoziva kuti ndinofanira kuita vechituka. Aiwa, kwandiri manje wakauya wafamba rungu 10. Okay. Aiwa. Wafamba rungu 10 kuti mubhindura chaimo ndakatomboedzwa muedzo nevakadzi vemubhindura. Mukauya kwedu kune nzvimbo inonzi touchline bhindura. Vaitomboya paMasowe. Asati asvika ndaibva ndamutaurira achiri kurefu kuti vanhu vemutouchline kumba kwenyu munomira pai touchline pana pasangano kuti vari kurwara, hatisi kuda touchline. Saka inini kana munhu auya kwandiranga wemusikana aroda kuroorwa, indinoita muteuro wekuti iwewe uroorwe nemukomana wako. Ungave mudzimai wakarambwa, inini handisirini ndinozoita murume wako nokuti wakarambwa iwewe. Inini ndinotokubatsira udzokera kwawakabva kune murume wako. Ungava mudzimai ane dambudziko rembereko, inini handisirini ndinozoisa mbereko yacho mauri. Handitika handise mbereko pavanhu kuti uyai kunoku ndikuitei. Vamwe vanoti holy sex, ngezai ndipajekese zvakanaka ipapo kuti uyai kunoku, inini kana ndakupai nhumbu, kana maane nhumbu imimi, nhumbu iyi ndemwe yamutsvene munonzi Sara kana kuti Rusia. Handiite izvozvo. Inini mudzimai akauya kwandiri ndinomupa muteuro weuchiko. Vanobika munamato, nditori nechembere dzinobika muteuro kuMasowe kwedu wekuti munhu arapwe apone. Handitika ndapindura chete pekuti vamwe vanozoti ndiisei mbereko, handina mbereko. Ndine vanhu vakawanda vanondifonera kuti baba uyai mundiisire mbereko yangu, ndiri kuno kuSouth Africa, uyai mundiisire. Ini ndiri kuti handiise mbereko mumunhu, ndinoita muteuro. Munhu wova nembereko otsvaga mukadzi kana murume waakakodzerana naye wekudanana naye, kwete inini. Kana kuine vamwe vedu vaiita izvozvo zvokuti vanokuisai mbereko, ina handisi type iyo. Inini adzimai vangu kana vakuda mwana vanoudza inini. Iwewe kana wakuda mwana unoudza wako anonzi mudiwa wako pamoyo pako. Ndati ipapo pave clear. Ndizvozvo. Ndisaone dambudziko nokuti ndakanzwa nekufonerwa. Vamwe vanoda kusekerera madzibaba Petrus, uyai kunoku baba mundiisire mbereko. Ndati ina handiise mbereko, uye handibve kubhindura kuTrojan mine. Vanhu vese ngavanzwisise, ndinowanika kubhindura paTrojan mine mupurazi raChihuri. Pasangano pedu handibve, ndiri kudzokorora ipapo. Ukandiona ndisipo paMasowe, handina mari yedhiziri yekuuya kuMasowe. Nokuti unogona kundifonera ndauya paMasowe, handina kana mari yedhiziri. Ina handikadire dhiziri kai kuenda kunoshandira vanhu kuMasowe. Ndinotodirirwa dhiziri nevashandirwi kana nevapostori kuti ndiende paMasowe. Mweya mutsvene hausika unozobva kudenga obva wandidirira dhiziri. Mweya mutsvene unouya kuzobatsira dambudziko rine munhu. Kuservice station kunodiwa mari. Mari yacho haibudi muvhume matinenge takapfuka matichiti Mwari kwauya baba Robert vari kutemwa nemusoro. Handitika imimi munofanira kutaura chichemo chenyu mubatsirwa nemweya mutsvene. Asi mapedza kubatsirwa nemweya mutsvene panoda kufunga. Inini ndinofarira kunyanya vanhu vanoenda kumaPentecostal. Why? Ndoda kuti ndipajeke ipapo zvasiyana nekwedu kuMasowe. Munhu anoenda kuPentecostal akangopedza kunamatiwa namufundisi kana napasta,
anobva afunga kuti pastor varikuda kunitenga grocery kumba kwavo because basa ravari kuita ndere kundinamatira ini nokundiropafadza kuti nditengese pamusika kana mushopu mangu ndiite mari handiti. Asi kwedu isu kuMasowe unonzi aiwa iwe uchazotendwa waenda kudenga asi uri kuda rubatsiro pane munhu ari pasi panapa handitika. Saka ngatibatsirane, ini ndichikubatsira iwe uchisa rubatsiro. Ndofunga mharidzo dzacho dzinenge dzakanga dzakatisiyanei ndofunga kubva kwekutanga uko. Handi mataura mukati baba Johani pawakafa kwanga kusati kwane WhatsApp. Saka izvi zvakuchipinda manje kuti WhatsApp inoda kana kuitwa data bundle, handiti kuti mutaure even nemunhu wacho mutenda anenge ari kunze. Kumapentecost vanobva vati dyo. Mufundisi akamira pamberi anobva ataura kuti love offering, mufundisi ada kudya, mufundisi ada kupfeka. Zvichidai pamunombotaura kuMasowe semataura muri kuita nhasika, hamunyanyojekesa kuti aiwa ane nhasi mubva manyatsotaura kuti panodiwa petrol. Zvino isusu pamwe vatendi mapostori tanga sati akuudzwa kunzi aiwa baba even vaine mweya pavari kuti vauye kunokoka panodiwa mota iniswa petrol kuti vaitisi vayozotishandira. Ini ndakagara ndazviramba nokuti ndandira kuti kubatwa nemweya nhasi. Vanhu pavazondiona pamedia ndakatotanga basa remweya ndine 8 years. Ndaitoone madofo evatungamiriri musangano. Vaitoti ndakapiwa mari vairamba, ndakapiwa motikari vairamba, ndakapiwa bhazi vairamba, vachiti ngirozi yedu inozodzokera kumatare. Inini dzidziso iyoyo handiide pamberi pangu yekuramba zvinhu zvauya, yekuramba mari. Because kuti ndidye ini ndipfeke hembe, handimuriona gemenzi randinaro. Gemenzi ndakarisonesa $50, 50 US, ndakatopfeka $50 yegemenzi. Daina handine munembo wacho unoita $10 kukomberesa handitika. Saka tikutaura $60 handiti. Pushira ndakapfeka iri ndere $25 ndo chandikutotiwo chakachipa chipushi. Saka ininika chandisingadi ndechekuti ndaenda paMasowe kana kuti ndafamba ndaenda kumusha kwemunhu ndobva ndaisirwa muchinjiko mutatu anzi muchanotendwa mberi. Ini ndauya kunobvisa ngozi yepamusha penyaya ndisina kuisa ipapo. Ndobva ndanzi muchanotendwa mberi kana maenda mberi. Saka vana vangu kana ndasvika kumba vachadya gushi iroro remuchinjiko ere wandauya nawo. Vana vangu vanofanira kuwana chinhu chekutambira nokuti ndo basa randakapiwa naMwari. Vanhu vepentecost vari right because vanotaura chokwadi. Handiti isusu manje unoda kuzotsvaga plani yekuti ungataura nesei nemunhu kuti undipe mari. Munhu unofanira kungofunga kuti ndaenda ndabatsirwa. Zvimwe chete mweya mutsvene uri kutaura kupentecost nemweya mutsvene uri kuMasowe ingirozi dzese mazita chete akasiyana dzese ingirozi, hapana isiri ingirozi pepe. Mabasa chete akasiyaniswa naMwari. Because mumwe munhu anoda kunamata achitamba gitari, mumwe munhu anoda kunamata mbira dzichirira, mumwe munhu anoda kunamata akapfeka gemenzi. Saka hapana pasingadiwe mari. Handiti right. Ipapo hatisa kuti tipati tenderere. Rega ndibvunze mubvunzo semabvunzirwo andinomboitwa kana uchiuya kwandiri. Mubvunzo unoti banzi baba Petrus vanoonekwa kupi? Vanoonekwa kuTrojan kubhindura inge address yavo iripo kana phone number. Vafonere vanogona kutokupa ichi my directions. Mapedza ipapo bvunzo kupedzira madzi baba Petrus saka vanobhadharisa here. Saka nhasi rega ndikubvunze mubvunzo madzi baba Petrus munobhadharisa here nekuti inini mubvunzo yoga ndanzwa zuva rega rega unotouya madzi baba Petrus vanobhadharisa here. Madzi baba Petrus saka ndosaka ndakushedza ndakati baba uyai kunotipindure mubvunzo yevatendi. Mubvunzo wenyu unouya kwandiri kubva kwavatendi unoti madzi baba Petrus vanobhadharisa here. Ichokwadi ndinobhadharisa chikonzero vanhu havagoni kufunga. Hakuna munhu anotenda. Upenyu hwangu hwese muri kufunga kuti nekukura kwandaita kunoko mu8 years dzandakatanga basa raMwari ndichibatwa nomweya mutsvene ndaiva mwana mudiki. Handitika munhu aitova muimbi ndaamai vangu patime iyo vaitoimbira mweya mutsvene. Ndakatendwa nevanhu 3 vakauya vachitenda vega. Mumwe akatenga motikari yakarambwa nevadare, mumwe akatenga bhazi yakarambwa nevadare, mumwe akaunza mari zvikarambwa nevatungamiriri vachiti tinofanirwa kutengerwa nokati katsvimbo kekubata mumaoko nekajira kahanzi kemutumbi 3 meters. Saka inini ndinoda mari. Kuti ndikubatsire ndinoda mari. Munamati andinobika kutorapisa vanhu vari kurwara vari kuya paMasowe. Ndinotenga nemari. Ndounganidza minamato yangu. Handitika mari yacho ndinenge ndaipiwa nevanhu. Saka ndinozoibvisa zvinhu izvozvo mumari dzandinenge ndiinadzo dzandapuwa kuti munhu uwane rubatsiro
Saka iwewe kada kutaura kuti haingondibatsirai mozonotendwa mberi indoburitsa mari ndorapa iwewe wobva waenda pedzezvo ndionenda uchituka kuti kune mweya mutsvene iwe wauya makumba akazvimba waraiti wakuzoenda uchiti hakune mweya mutsvene ndakurapa nemunamato wangu wandapiwa mari neumwe munhu iwewo zvausiri kuziva. Saka munhu ngaashandise pfungwa dzake. Inini mari ndinoida ndakabvira pakudhara ndichitaura handina kuramba mari because gemenzi rangu ndere $50 munembo ndewe 10 saka totaura $60 handidi kupfeka shoti redhora t-shirt yedhora siripasi 50 cents hausi mupostori akanaka because iwe kana uchifamba nekanokati uchienda kwaatezvara nendebvu handinogona ndine ndebvu idzi vamwe vanogona kusvika vachiita respect kwaatezvara kuti makadiko baba vachiisa muchinjiko so handitika atezvara vanotoomberwa gushi baba kutoombera kuti makadiko baba ndo vakakuberekera mudzimai vamwe vedu havana respect anoenda nekanokati asina grocery achiridza muridzo kuna atezvara chikonzero unenge usina mari ngatiudzei vanhu chokwadi vatiri kushandira because pamwe pacho ukasvika kumba kwamuprofiti babaka munogona kutonzwira tsitsi kuti ngatimunamatire munhu wamwari achitoziya nenzara ari pagraund ina handidi zvinhu zvakadaro izvo. Saka kana uchida rubatsiro iwewe bata chimwe chinhu bata something ndikuitire something bata something ndikuitire something zvisingareve kuti ndiri kuramba vanhu vasina tondozvona kuti uyu munhu haana asi uyu munhu istubborn saka ndiri kukumbira vanhu vamwari shoko rangu rekupedzisa riri kuti munhu wese ari muno muzimbabwe uyai kutrojan mine ndikubatsirei uyai tionane fair ukapinda mubhindura kana warasika unofona kana uchinge warasika uri mubhindura unoenda unopinda murodhi yedomboshava wapinda murodhi yedomboshava unosvika panonzi pasava vamwe vanoti saba panonzi pasava ukasvika pasava ipapo ukabvunza vanhu vari pabhawa vasina kupfeka magemenzi zvidhakwa zviri pabhawa zvinondondiziva kupfuura apostori. Zvabva zvanzi naLilian Maburutse saka muri kuti munobhadharisa here uyo mubvunzo maupindura zvakanzi naRuza Shila chiri muta chokwadi chisingaputse ukama muchaneta zvanyadza hanzi muri n'anga madzibaba vazhinji vandinoziva vanoramba mari vanototi zviri nani kunditengera something pane kupiwa mari mweya kana usiri wekutsvaga unoenda ichokwadi kana dai mweya waienda nechikonzero chemari ungadai wakaenda kudhara because kutochembera kwandiri kutoita ende basa iroro harisi kumira nekuti uyu ataura ndo vanhu vanotenga masiripasi vachipa muprofiti havatenge snika uya ataura zvakanaka vanotenga siripasi oena rore 50 cents unoigirwa chibhutsu chemachina chekuti kana chichifamba so unosara usvika kwauri kuenda chaputika havatenge snika kasi alright iyo mari dzekuti mweya munhu ane mweya mutsvene haafanira kunge achipiwa mari yakabva kupiwe ndiwo baba Johani vaiti inini ndine mweya saka mufanira kundibatsira shoko raari kupindura rega ndikupindure musati maenda kurefu midzimu ndiyo yairamba mari mweya mutsvene haurambe mari because mweya mutsvene ndiwo muridzi wemari mwari anoziva pane goridhe mwari anoziva pane mari saka ukaona mwari asingazive mari ukaona muprofita anotaura kuti handidi mari ndakabva kudenga mari handiizive ing'anga ye ndo ng'anga yaataura iyi ndo dzinonzi ng'anga manje because mweya mutsvene ungataure ngirozi ingauya pandiri kuti handizive mari ndopiwa 10,000 ngirozi yobva iti handisi kuziva asekuru vangu vaiti mari makwati indobva ndati mari makwati saka takasiyanei ini ndine mweya mutsveneni nyange yaakataura vanhu vese vazhinji vari kuuya kwandiri vari kupona uye zvaari kutaura ndezvakewo zvaari kutaura asi kuzoti ari kutaura kuti kudi pfungwa dzake icomment section ndo basa rayo rekukomenda saka tatitipindure ngatiti munhu abhadhara nokuti kazhinji vanhu vabhadhara kudaro hameno kuti munoshanda sei muchinge mabhadhara nepapo bcause imwe foni inobva yava kuti Robert madzava Petros ndakavapa bhadhara mari dzangu zvinhu hazvipana chiri kubva chafamba saka handizondopindura nchiti chiipapo inoti ndenge sina mweya pamusoroi munhu akakufonerai mudzosere kwandiri inini nditaure naye because munhu pandinomufonera ndamuitira muteuro pasina 3 days unonzwa munhu achitenda saka iye zvino zvandichaita manje ndichapota ndichishandisa foni yangu kurekodha munhu zvaambotaura pakutanga achikonfesa basa rataita because mu3 days unozonzwa futi mari kutaura kuti munhu mumwe chete ambotaura kuti ndatenda ndaitirwa zvakanaka nemweya mutsvene pana baba ndiye akudzoka achitaura kuti hazvina kufamba dai mwari aita zvandinofungawo inini panapa
Mwari wacho angadai akabva pachigaro kudenga angadai akupenga. Because munhu anongochinja pfungwa anytime. Okay. Uchipedza kumubatsira uchimuita zvakanaka mutenda. Akangobva pauri akafamba akasvika pane uyo akatanga kuudzwa kunzi zvawakaitirwa zvisiri zvotauya nemhiko chaidzo. Akufunga kuti zvakaitwa kumashure uko hazvisi. Yet unenge uchipesana nezambuko rako. Ina handituke vaprofiti. Amenowayi vanhu vachifurira vashandirwe kutuka ini. Ina handituke vaprofiti. Nyangwa muprofita akabva kuzviratidzo zvevapostori, nyangwa akabva kuZioni, ndinototi hama yangu nokuti ane mweya mutsvene, ane nyasha dzaJesu. Kana munhu akatobva kwamakandiwa achingotaura ndine mweya mutsvene nyangwa akapfeka sutu, tinotobatana takaenda kunoshandira munhu akapora, kuti chiri kudiwa kupona kwevanhu. Zvisinei nekuti ndini baba aPetrosi ndaita izvi kana kuti zvaitwa naNhingi. Nhau ndeyekuti wabatsira vanhu here vapona. Vamwe vanobva kuti hanzi madzi vaPetrosi ndisati ndabhadhara ndaivafonera vachidaira foni yangu, musi wandakangobhadhara wavakabata mari yangu chete havachabatika. Aiwa, handirekedze kudaira foni. Kana ndapedza munamato kana ndikarambe ndichikutaura nemuhani munhu foni yacho ndikoramba kana wakaenda kuhospital chaiko woramba uchidzokera chete uchiti ndibaye majekiseni emari yandakabhadhara zvingaite? Zvingaitike. Handi kuhospital uko kugomo tosvika ndobhadhara $10 ndobayiwa jekiseni. Ndakadzokera mangwana ndinobayiwa jekiseni rire $10 ndakabhadhara. Kana ndotodzokera futi neimwe 10 ndibayiwe rimwe. Handibvunzi ndozvinongo ndikubvunza mubvunzo inouya kwandiri nhasi ndatokubata ndakati uyai pano madzibaba. Ichokwadi. Chero vakandida futi mangwana ndinogona kudzoka kuzopindura zvimwe kana vaine umwe mubvunzo. Ndatini mukunge munhu andipa mari. Ndakaita muteuro yake 3 days dzatawirira ndakapedza. Ndikazomupa imwe kosa akapedza, ini ndatopedza naye. Okay. Ndakutoita zvimwe. Because ndakaita makore ese dai makore ese ndingoshandira vanhu 2, vanhu 3. Dai Mwari akainga inini nemicheteka. Vese vanhu vese vari muno munyika havaizotariswa. Saka ndinotarisa vanhu vakawanda vari paground vari paMasowe nevanhu vanondifonera pafoni apo vasiri pedyo neni. Saka ndirichitarisa kwakawanda. Zvokuti kana kumba kwangu chaiko handina time yekuraramba. Ndichiita muteuro yemunhu. Munhu ari kunze kwenyika kanituma izvo kuti baba endai kumusha kwenyu. Musha kwedu munoshandira pamusha pedu. Handitika ndinoenda pamusha paandituma ndinobatsira dambudziko riripo mukunge tapedza dambudziko iroro. Handiti iye kana akuzoda zvimwe inini kana ndichibuda kuno kane raitika ikusimuka kubva ikoko kukwira ndege kuuya kuno kutombatsira sezviri kuita vamwe vanhu tokwira ndege kubva kunze kwenyika vouya kumba kwangu ndovapa pekurara vorara mumba mangu. Bozi kumba kwangu ini handirari pasi kazvikutaurwa nevamwe vaprofita vanzi panorarwa pasi. Kutori nemibhedha yekuti mukatosvika munogona kutofunga kuti muri mulodge kana muhotera. Mugona kutokanganwa kumba kwenyu muchifunga kuti umu ndomaamba mani. Totozwa kuti aiwa mazuva enyu muna mazuva matatu akwana chienda ikuna.